Zvezvidhoma nezvikwambo handakushanda ndakashanda ngosi zvidhoma zvavo nezvikwambo zvavo zvirimo mushamenyi samunotadza kupiwa nezvidhoma zvavo mutemo wavo vanhu vekwakanjanda wamuri kuonawo hatese hatina kuroorwaba nekuti wane turo twavo twavari kuramba nato wane turo twavo ende make sure kuti machi achingosvika panodzika munhu machi achisvika wakaromba vanhu avo chokwadi chiripo kana dai zvazodini vanhu vakaromba musazoti bakwaziwe imi mutori tete hamuna urorwa handina dai itoto tukomana ndo tukomana twedu tukomana itototu twaunogara nato ndo tukomana twedu takuya futi takusangana futi nambuya iwawo vakatira munhu mutsva mambo mboradi mazwi kuti muri kundirambirei. Ladies and gentlemen, guess where we are shooting this video from? From a gimbal. Gimbal is an DJI Osmo Mobile 6. DJI Osmo Mobile 6. The guy who see PD go get gimbal large. Do not see this one. Okay, don't die. Yeah, rapidly Google. Ladies and gentlemen, I want to thank our partner, World Intel Construction, for buying us this beautiful, beautiful Osmo DJI Mobile 6 gimbal. I'm not yet used. I'm saying without no shooter say saka chirumbo nzwisa. Saka bana bazandogona kuita ngo itenisa teneso ndichingo move nayo ichinditeera ichita say you can see. So we'll be using this to shoot my videos tichimhanya kuma chief kuma politics kuma event unenge uchingoita zvaunoda naro handimugona ipapa ndogona kutongotora handimugona yeah it's skillful. So much thanks to World Intel vatitra izvi. They are a construction firm. Construction, anything that is going to do with construction, contact them on the number that is showing on the screen, whether residential, whether commercial, whether industrial. Zvese zvamangofunga muchaona in some of the videos tenchikuisa slides ezvinhu zvavanoita, but chimondudza zviri spada speed oriented kana kuti zviri spada speed sport. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi mambo mutasa. Zvese zvende zvechokwadi. Ndiye machibatwa nemhosva. Kama changu tibatwa nemhosva. Mwari mubatsiri wangu. Simukumusana. Pamusoro dari ramambo mutasa. Yes. Tadzoka zvakataka pana pamusi wa 2 December. Mukati pa bechi mubatsiri wamakati pa chadzo tibatsiri kumba. Mukatenda munobatana semhuri. For sure takaenda kumba. Tikanga takuronga kuti tigadzire kuti unze mai vati manga matipa kuti atibatsire. Anditika tiri mukati mekuronga dasoka takasvika pakunorwara hanzvadzi yedu ndobva tatombosiya zvese pakuitanga kuita zveurwere wakanga wapo. Urwere shuwa wakadzama urwere titakasvika pakunodini pakunoshayika wakashayika musi wa 14 washayika musi wa 14 ndo panda ini ndakanga ndisipo ndakanga ndiri kumba saka takazodaidzwa kwanzi tete vashaya foshwa takazouyawo ndakasvika mumusha ndo patakasvika ndakaona takasvika vakomana vese varimo ndo pandakabva kuti mukoma aripi ndichibvunza mukoma wangu awo ndiye mukoma mukuru ini ndiri mwana kwababa munini ndakangopiwa wanzi mhuri unosvika kudini iona mhuri right. For sure zvikanzi maudze zvikanzi audzwa mukoma kata zvakanaka takamira pakuona kuti nguva yadini yafamba munhu akanga ashaka kuma 8 ndobva tamira kusvika kuma 11 mukoma wasipo asi vari padhuze zvokuti ndofunga about 4 meters kubva pamba ipo 400 meters. Saka payapa takaningiripayapa takangoronga tikati no isusu kuti tipewa na sekuru zvirango mukoma pasina hazviti. Saka ndobva tati no ngatiende kupi kumba kuna mukoma titidzwe kuti anzwa ere kuti tete vashaya. Ndo patakasumuka nevakomana tanga tiri 4 umwe inini nomwe mukomana nemuningina uyu
nomwe munini nachi asipoba takasvika for sure vakatorara hawo tikati ndobva tanuka pepe ndobva wamuka tikati mukoma toda kuziva tati tizoti nhamo mainzi kaite kuti mukoma adini kuti ichi tete ashaya haana kutipindura zvinhu zvatakanatsa kuchikunzwa ndo pakazoti zvakanaka nematambudziko zvakanaka takamira ndofunga for about 30 kana kuti 45 minutes takamira tikati pamwe ichi andi action yachidi yachataura ndobva kuti hapana tikati koma ngadini ngatisunge tidini tidzoke ndobva tasoka ndokudzoka kupi kunhamo tasvika kunhamo wabanze vese vakanga varipo vanhu vakanga vapo saka ndobva taona kuti isu timire nokuti iwo havapo hazviiti ndobva takaanguruka ndokusoma nasekuru tasoma nasekuru kwakwena unosoma kupi kwasabhuku ndoti adini tasika nedambudziko zveshuwa ndakati mamuningina uyu kuti iwo zina kosoma chi kwasabhuku since takanga tiri 2 nemukomana uyu vanhu vakuru vakanga varipo uye since anga asina kuuya tikati nyaya dzebhokisi dzekuti tisolve kuti munhu adini tione kuti tichera munhu ichi mangwana for sure inini ndakamuka kuma 3 o'clock ndamuka kuma 3 ndauda kuti tere kutora mwana kutenda naye kupi kuchikoro nekuronga nyaya dzebhokisi ndo pandakamuka makuseni ndamuka makuseni ndakafunda ndo pandakaona pamba pawo pamukoma paine moto wanga uripo panzi uchitendera paichi epamba ndikamutsa vakomana muri kuzviona kumana zvezikuitika zikanzi shuwa tichi tazvionawo zvakadarozo ndakamuka inini ndobva ndaenda kunotora mwana kuti tironge nyaya dzebhokisi ndadasenda pa mukomana wemari yechi yaita kwasabhuku kunosuma sabhuku zvakadarozo ndakatora mwana ndakwenda tamunzira tikati tichiudze hama dzese kuti ndo dambudziko radini raitika mumusha ndo pandakatora foni yangu inini ndo ndafona tete vari apawa ndafona tete ava ndavafonera ndikati tete muriziva kuti tete mwana vamainini maijeni vashayika zvikanzi ndikati zvikanzi handikorekuyekuya kwakanzi kuyekuya ndiwana mboma kana kwafiwa musasvikeba ndikati wana mboma vapi zvikanzi makanoere ichi kwanzadzi kuti ndo kwakanzi kuyekuya kuenda namboma kana kwafiwa musadini musasvikeba ndikati ainasi panzisa zvakanaka bepapwa saka vadarosoka havana kuzati varirani neni bainandirika ndobvazokata foni yavo pepepa ndobva taenda kwatakaenda ndosvika ndododini ndokazabhokisi tangogadzirisa ndopa ndakazofoniwa futi ndiri kuwatsomba zvikanzi kumba hakuna chiri kufamba seiko inga kune vanhu wani zvikanzi mukoma atabva kwasabhuku hanzi go ahead nechi nasabhuku asi mukoma waramba kudini kuita zvadini zvatawa nasabhuku chirudzivai ndo patakazoti tikapa zvikanzi nemunenge zvikanzi aiwa imi mukoma chidini chidzoka ikumba munoona chiri kuitika kumba ndo pandakadzoka kumba niki for sure ndo patakasvika nasekuru watopo mwanasekuru watanga kudini kutotanga kupota kuti imi kugomema kumana mama mamesi tikati inga mukoma anga aripo wani zvikanzi anga ari kuramba zvesadini waramba chirudziwai zvikanzi ndo zvadini zvaitika alright haana kuya kunhamo kubva nawo kubva niki naichi nepo tatakamusumedzeka kusvika mangwana haana kusvika paichi epanhamo isu tasuma kuenda kudini kunochigadzira bhokisi ndo pakasaizodini eizouya asi tikazotakazoka nguwai right tiripo tatagara ini ndakazodzoka ndobva ndasvika vanasekuru vaiti vadini vatomira nguva yapera sikanzi saka sofa hapana kana nyaya yeyombo hapatorina asi komuza kuti bhodhi riko asi ndikati inga baba varipo inga mukoma aripo wani zvikanzi zvese vadini waramba for sure takaita tikakaita zvinhu zvedu zvikafamba nemune zvakanaka zvafamba nemune zvakanaka takachengeta munhu tapedza kuchengeta munhu ndo patakati takakumbira kuna sabhuku mazuvano zvaakufunisa zvekuti kuti tikanga tachengeta munhu tozodaidza futi kuti uya tidini tozokohwa futi nhumbi zvinonesa tanga tiri kumba kuti vatadini vatangobva kumakwa tanda kudini kunochengeta munhu kunochiparadza nhumbi ndo pasabhukati yawachi zvakanaka ini ndakurenda hangu nditi nani nasabhuku ndobva aenda ndobva taenda kupi chiparadza nhumbi tasvika kunoparadza nhumbi takasvika shuwa tagara pakuparadza nhumbi pakanzi yona tete
so anatita vakatanga kakawadzana papa vakazongobatwa kuti tete akabatwa ndobvamira kuda kuti adini vapaze nhumbi atonzi iwewe hausi mwana mudiki bai iwe uri kuramba kuti chii kuparadza nhumbi dzemusikana haasi tete wenyu here mimi payapa ndobva azomira payapa ndoparadza nhumbi tiri pakati pekuparadza nhumbi mukadzi wake iye mukumbichi iye komukoma iyeyo akadosumwa akada muchowe kuti kusuka kuita ziya zvikaita magondo zvezvezvezve kwaseko nhonga hembe asi ari kuhwara angasikari kudi komona kufa kwakaita hawana kumkuvichi kubvira vadini vamborara ipapo ba kusvikira tapedza kunochekera munhu haana kudini kunorara ipapo ba saka zvinhu zvapera hazvo takagara tapedza kuchekera tapedza kuparadza nhumbi tapedza kuparadza nhumbi ndo pakazoti vakomana vanin'ina pakati mukoma imimi ndemangasiwanzi mimi mutione handitika right zvinhu zviri kuitika muri kuzviona sei mumusha izvo tikati maona sei vakomana ndo pakati inini kwesi kuti tiparadzane zvinhu zvakadai sokawo hazvomira zvakanaka ba takabva kwamapo musuno mambo akati endai munodini muite chiro chimwe mugadzira mukaachi zviite zvakanaka tabva kunoko hapana 2 weeks ba vakaunza futi vanhu vanapo masho iwawo mumusha vari wega asi makati mimi kana maenda hapana chichaitwa mumusha ba purisa dangu risingazivi kana kuti purisa radasabhuku risingazivi asi vakawanza vakaita zvinhu zvavo zvandirika wapedza kudarozvo ndopavakadzi vakomana ngatitumei mufana aende kunomudaidza auye panapa tigarisane tigare tionesane namukoma kuti mukoma ambone pfungwa dzipi nezvaitika panapa kufa kwemunhu shosho munhu angararama apa papa isu titapava nebanze zvingaita here shuwa takatuma uyu munin'ina uyu enda unodaidza chi inodaidza komukoma takatotaura vanasekuru vakati inge varimo vanasekuru vakati zvakanaka kana mune pfungwa dzoda kuonesana dzakanaka sereki imimi ende momudaidze shuwa mudini muonesane mupurise mapundu enyu zvakanaka munin'ina akaenda asvika zvikanzi handisi kuu yako akadzoka akati ati handisi kuu yako seiko zvikanzi kweta siku yako baikoko ndo patakagara futi vakomana vati no isu kuti zvakadaisokawo zvinhu zviri kutirwadza tete abva kushaika iko zvezvi apa tirikuzova futi masuku ekunzi hanzi kwanzi ndiona mboma musasvike ba ndiko kwafika imi mukona sei komukoma idzi haisi mhikwero yakaswa chi komushai saka isusu ngatidini ngationa namukoma tikazoti ane chokadi zvakamira sei ndo pakati nevakomana ngatiendeko foshwa takasumuka inini nemunin'ina uyu kwasipo ba ndobvatakasvika paichi ipayapapa tasvika paiapapa takasvika shwa vakagara vari pamba pavo tikati uyu munini ndakataka kuvabvunza mukoma zvatatuma munhu nichi mukomana haana kusvika ngazi sho mukomana wasvika asi ndati handisi kuu yako ngei kwangupindira marizeni akatoa kungopindura asi takaona kuti imana dzoda kuti vhara kuti tisunge tiende tikati aiwazve mukoma isu tiri kudai kupi kumba uko tionesane kuti chamara dzakusvika panhamo tete ashayika inga kunonzi makudu anogwira pachi panikiriwani pakudya asi pamatambudziko anenge ari pamwe chete saka ndo pakazosvika pati aiwa vakasvika pati munyarara vanyarara varisoka ndopachingotaura kusvika ndoari inaya wakomanda atini handisi kuu yako kumbe gokuba ngei kanzi akikuena siku yako beko ndo pakazosvika pazoti nox kana mafunga zoda kuti muntoni ikoko kako imimi mosumuka muenda kwasabhuku manda kwasatoenda kunochita nyaya dzenyu kwasabhuku kati titoenda kunoita nyaya kwasabhuku pari pamba pedu papashuva isusu zvikozingere zvezvo izvezvo zvikanzi ndo nyaya ichi yandiichi yataura zvikanzi nemukomana uyu zvakanaka komukoma ngatisunge tidini titiende zvinezvi ndobvaramba futi
saka kuramba kwati zviri kuti ari kuti ekuti chikwezvo saka ndo vatadzoka edu tikati varume ngatidzoke tiri kukupa nyanza nebhageti ngatidzoke tikupi kuchi ekumba ndo patadzoka kumba ndo pakahwa pati vakomana isusu nyaya iyi kuti tisei yakadai sokawo yashata foni patafona mazwa zvadini zvataurwa saka kuti takati ziya hazviti tiri mudunhu mbechanani rasabhuku ngatite kuna sabhuku ndo patakapera kuna sabhuku tasvika kuna sabhuku ndo vatambira nyaya sabhuku ndo pakatura uda kuidini udamboona nyaya zvikanzi nyaya nditi ichi makabva kwamambofichichi komusuno mukanzi kudii sofa iyi nyaya kuti ndipedze ndadeka panapaka hanchaipedze ndirideka panapa nokuti nyaya yashata bhozi yane mhiko mukati dzoka kupi kuna mambo modini monomuti ara kuti ndo zvapo ngoti nyaya yadini yashata ndo masopa aya chakamira ndamira pamberi pedera ramambo mutasa ndamira padare ramambo mutasa zvese zvaenda zvechokwadi zvese zvinochataura ndezvechokwadi machabatwa nemhosva ndikanyetwa ndichabatwa nemhosva mwari aribatsirawo mwari wandibatsirawo semakosakangaa pamusoro echangamire handina hangu manzwa akawanda ekutaura panhau dzese dzataurwa pano ndichangotaura muchidimbu because zvimwe zvachona hazvitonzwisisiki zvisinei tiri kutangira panhamo yakaitika shuwa nhamo yakaitika tange takabva panapa padare musi wa2 mukatitsvagira maiva makatitsvagira vaya pakataurwa zvakataurwa kuti tiite mhuri imwe chete tinogadzirisa kumusha uko tikazoonana tikagara pa tikati tozvifambisa sei kuti mari dzachona dzivepo semari dzakanga dzataurwa kuti dzaivapo dzaidiwa since tine madivision ari maviri mhuri nemhuri zvarota mari dziri kudiwa idzidzi saka mochitsvaga achabata mari kudivi kwenyu itichatsvagawo munhu achabata mari kudivi kwenyu ndobva takalkuleta mari rimwe timu rangu rakati ayo hatisiri kutsvaga kuti mari ibatwe uku kana uku asi kuti imimi mukoma imimi ndiye muchatobata mari idzodzo maona zvaita here zvikanzi ayo ndiko kuti zvitorakidza kuti zvinotoita kati akana zvito zvomada no problem ndinobata ndobva madheti api vakataura madheti vakadhisaidha kuti mari dzinokwanisa kunge dzichiuya inine vandaifambawo navo takataura tikatenderana izvozvo tasvika kumba handina kuona mari yakauya asi kuti kudivi kwangu inini kune vakomana 2 vakatombounza mari idzodzo pamadheadline akanga ataurwa ivo kuti ndidzo kuti kana kuti taapapi kana kuti zvadai handina simbazvo nemamiriro akanga akaita zvino kuti ndivabvunze kuti maapapi kana kuti mazodii simba rachona ndakarishayiwa kusvikira vakomana vazobvunzazve kuti koimi ko madheti achona zvaanenge asvika vatakataurirwa pasina zviri kufamba tine zviri kutinetsa kana zvisiri kuita tipe zvedu mari dzedu titoita zvatoda kuita ndakamboti mbomirai sho vakambomira kusvikira ndatoona kuti hapana chinhu chiri kufamba ndakavadzorera mari dzavo kusvikira ipapo ndo pakazotangawo kuita urwere ndaingonzwawo kuti kune urwere uri kuitika maererano nepamakati mumenda tinowirirana hapana kuwirirana kwakavapo mabvire nemawirire takaita padairi panapapa hapana chinhu chakachinja changamire unoti nyaya ile ingatotipedzera nguva yadare because wanakanjanda madzoka pano kasingaperi zvinotonyadza nenyaya yekuti kwanoenda kuti every time ndine dare pano wanakanjanda ndiri neimwe nyaya inototanga futi isiri yemizuro inotanga it means kuti mune dambudziko hamusida kuteerera pakati penyu pano vanhu vasingateereri
ende pakati penyu pane vanhu vasiri kuda kuti zvigadzisike zvakanaka. Kuzwa kwandaita zvekuti pafa tete you will not there. But ndimi baba wanokuteerai, wana wadiki wanokuteerai, koma tauya, sign of respect. But imimi you don't reciprocate. Hamudzoreri respect yamuri kupiwa newaning'ina. Chengetai mari yeprogramu yatakaronga semhuri. Andizvo vanoti aiwa mwanesa muchengeti mukoma chengetai chengetai mari. Meaning kuti wafana wari kukuisai pachigaro chani chenyu chaicho chamunofanira kunga muri muinacho. Saka pari kuita dambudziko ndo pari kundinesa kuti dambudziko riri kuzobva papi pekuti makunzi kuseri kwana mboma wandakunzwa wana mboma ndi wanani futi wasingazikani nemhuri. Isu takati kana mabva panapa endai munoronge chinhu semhuri imwe chete. Mukava panapa mukati aiwa pekutanga apa tisingakwanisa bhozi mari yacho yakati dini yakawanda. Andizvo tikati wamwe futi awo anditi endai futi anditi still matadza futi. Iyo zvinyangwe tikaupa mahara asingadi kana mari mundiro muchaya pana moto kuti pana wakati atiendi ngekuti ndezvemahara. Izvozvo zviri kundipa saini yekuratidza kuti pakati penyu pane mhondi. Ndati kuita kwenyu kuri kundiratidza kuti pakati penyu apa pane nyanya dziripo kana kuti pane nyanya iripo isiri kuda kuti zvinhu zvifambe. Pane munhu ari kutya kubatwa kuti tikaenda pakati zvinhu zvatiri kutsanda zvinobatwa. That's why muri kuramba muri kunzvengana. Muri kuramba muri kunzvengana sei? Chigara mese. Munogara mese asi munoramba muri kunzvengana. Chinhu chakaita serufu. Motadza kubatana parufu. Rufu kwakutadza kubatana parufu. Ndozvoratidza kuti dambudziko renyu rakakura sei. Asimi baba kanjani? Changamira. For sure kwazi kubva pamba penyu kuenda paine rufu 400 meters. Ndizvozvo chaizvo dzinokwana 400 meters dzinokwana shuwa. Ndiani wakanga afa kunemi? Hanzvadzi mwana wamainini. Hanzvadzi yenyu. Nditete. Chokwadi. Handizvo. Chakamutadzisa kuti muende parufu rwatete chii? Regerai nditi hamuna kunipa mukana kuti nditsanangure. Asi uyo mamupa mukana wekuti atsanangure zvose zvaida kutsanangura. Dai manga mandipa mukana kuti nditsanangure mamuzazobata kuti izwai chanditi ndikumisei ndechekuti matanga kotsanangura zvinhu zvisinei nenyaya iripo nhasi. Matanga kuenda kotsanangura nyaya yemacontributions nechi but handizvo zvataurwa pano nyaya yemacontributions. Nyaya yadambudziko rauya panapa handizvo handi rezvinhu zvatakatendai moronge. Asi wazvitaurawo Changamirwa pano. Izwai ndati idambudziko remunhu uko zvatakatendai moronge handizvo zvatida nhasi. Nhasi pane dambudziko rekuti pakafiwa hamuna kurakidza kuva part of the family. Pakataurwa nyaya dzemari dzamuri kutaura kuti hatina kubhadharwa nechi handiti that's not part of the issue. Handiti because haisiwa nyaya iri apa ndeyekuti vanhu vari kuuya vari kutaura kuti aiwa isusu takadzokai uko mogare pamwe chete semhuri zvinhu zvifambe. Handiti asi zvinhu hazvisi kuita sei? Ndo pane nyaya yekuti inini mubvunzo wangu uri pekuti sei zvinhu izvi zvisiri kufamba zviri kufira papi. Because ndatoona imimi kukutumaika dambudziko nderekuti kukutumai kuita kuti endai muite zvakati hamuiti. It's a waste of time. Isusu takuchikurongerai isusu imimi chisiyana nezvokuronga. Takakupai mukana wekuronga makatadza kuronga. Asi chatoda dambudziko riite sei ripere. Saka handirambi ndichiita munhu pakoti panapa every month ndotoziva kuti ndingari kuuya every month ndingari kuuya just because of mutadza kuzvironga pachezvenyu muchigadzira zvinhu zvemuchamenyu. Kuita mwana wamaini nemwana wamaikuru kana kuti abarika hisi mhosva. Mukaenda kumarriage act 517 iripo mazuva ano itori pekuti totokwasa kutonyora kutoti wakadzi wangu ndine 5 yokutanga ndinenge wechituti ndinenge wechingana. Polygamous inovhumidzwa. Isingabvumidzwi chete kuti ita wakadzi wairi kuchata newakadzi wairi 511.
but 517 inototaura kuti aiwa inotokubvunza kuti unewangani inhambani wautaura nezvakuyi nhambani. Saka imi dambudziko renyu muri kurwa dambudziko rana mai. Uyu ndimai kuru, uyu ndimai nini, uyu ndiani, uyu ndiani. Izvozvo hazviite kuti musha ugare zvakadii zvakanaka. Chimbosiyai hondo dzana mai kusaidi. Kana mai wakarorerwa umwe mukadzi uripo hazvinei nemi wana. Munozwa? Kana mai akarorerwa mukadzi 6 kumashure kwake na baba haisiri mhosva yenyu wana, hamurwi shanje dzamai, musarwe shanje dzevabereki. Ndo zvinoita kuti musagare zvakadii zvakanaka. Muri kuseparetana apa. Kana muri kufamba pane vamwe wakaenda kwamboma vamwe hawana kuenda. Wakaenda kwamboma vamwe hawana wamai umwe chete, wamwe wakasiyiwa. Isu takabva pano tati hakuna mwana wamai nini, hakuna mwana wamai kuru. Handizvere tete. Famba ichi. Fambai muri mese. Imimi ndimwe here wefoni wekuzi handiko katakazi ndimboma musaenderi. Ndini ndimika. Saka mayanga makazoenda kwamboma mamaenda nani? Sumukai mutauri. Sei makaenda kwamboma wamwe wasipo, sumukai mutauri. Nimbogarangu. Chimbogaraiwo pasi. Inini ndiri kuda kutaura pamwe pakufamba kwemusha. Kwamboma hatina kuenda ndiri tegaba. Makaenda nani? Elizabeth Kanjanda. Takatanga pekutanga pakaitwa zvengozi. Takanga tiinawo ava pakatanga kuya maroom rents. Takanga tiinawo wese avari panapa. Tikaita zvemaroom rents tese umba yatetega wakavaripo. Tikabva tete wakazoshaya. Wakunzi mangwana unoda kupinzwa mumba mavo, tete wabva washaya. Waibva wabata mukotsanjera. Mukotsanjera tikaita dare nawo apo. Takati nawo uya akatocontributa mombe. Akati ndirubvisa mombe pamombe 9 dzazoda kubviswa. Akati ndinobvisa mombe. Mombe ye haana kuzobvisa ba. Aibva andoti zvenzereketa aibva aenda. Tibva taita zvamboma. Zvamboma izvozvo zvakaitwa waripo wese iwawa kunze kweuyu neuyu. Ndiwo wanga wasipo. Tese takatiripo. Tikaita zvamboma kusvikira pakazouya sabhuku aho. Wari apa waizouya pakazoita noise yakazoita kuti tisvike kunoku. Takati nawo waibva wazondobuda futi. Ini ndoda kuzwa noise yakonzera kuti musvike kuno inoise yei? Ndiyo yandikuda iyo. Noise takanga takudzorera zvinhu zvamboma. Zvamboma zve abuya. Ndati chakakonzeresa noise yazoti musvike kuno nhasi chii? Ndipo ndokuda iyo. Ngeyamboma. Ngeyamboma. Chii chachaitika kuna mboma? Chachaitika kwamboma pakabuda chikwambo chamboma chakataura kuti ndidzorere zvinhu zvangu zvakanga zvabatwa mumusha medu. Zvabuda zvaiswa apapo. Vanhu vakaenda kunyanga kwakanga kwatorwa zvinhu ndibaba wevakomana ava. Zvadzorerwa wakati zvimwe zvacho tichazoya totorera kupi? Kumba kwenyu. Tobva takuchenesai. Waibva wasiya zvawakasiya kwamboma. Waibva wazouya kwamboma wakuya kopedzisa zvinhu zvavo kuti wachitore zvinhu zvavo. Ndo pakazoita noise yakazoitwa ndoana maiwo. Wakati hamusviki paumba peduba. Zvinhu zvenyu itirei uko panapa musha hatidiba. Hatisi kuzvidaba. Wanamboma wauya. Waunzwa ndiani? Mirai. Ndati wanamboma wauya waunzwa ndiani? Takataunza sefamily. Family yese. Ndipo ndoda kuzwa ipapo. Family ichi. Iye uyu mukomana anga aripo kunze kweuyo neuyu basi. Mboma wauya na mboma. Mboma wasvika. Akazoti mboma uchapindi mumusha ndiani? Ndisu. Ndiwe iwawa. Imimi sei makazoti mboma hapindi mumusha, imimi kunyanga mamuriko kuya kwana mboma mamuriko. Mamudaidza mese. Sei makazoti asvika pamusha mota achapindi mumusha? Pindurai baba. Isusu takasvika pauzoti isusu mboma achamudepo musha muno mandirika vakomana bwezi vakomana ava vakomana ava ndiwo vakomana varizwe pamusha papa ndiko ava ndiwandirika. Saka takaona kuti tiri kushandiswa ndimboma nokuti mboma akaonza zvinhingiriri takaona kuti zvinhu zvakuitika zvika hasi zvinhu zviri straight ba. Vatama tisati nyaya yangu iri pekuti hamungatangi kuona kuti zvinhu hazvisi straight nekuti mboma waya kotora zviro zvake zvekupedzisira mumusha. Handizvo? Ko zvimwe zvomakambonosiya kunyanga
Takasipoba. Makanozvisiya. Tangati tori pamwe chiteba. Nawa. Aiwa, izwai. Takaramba isusu. Ndinoda kuzwa muri 2 tete nemi kuti unyepa ndiani. Imimi na tete muri toda kuzwa kuti unyepa ndiani. Zvinhu zvakabatwa uyu aripo. Tete. Mboma pamakaenda kupi? Kunyanga. Tete makaenda ere nemurumo? Murume wakaramba uyu. Ndati murume wakadini? Wakaramba. Makaenda nani? Kwakaenda uyu neuyu ndiwo wakaenda nezvinhu. Ndiwo wakaenda nezvinhu? Wakaenda nezviro zvinyi? Pakabatwa matende mairi nebakatwa nejira ndo rakabatwa tiri tese. Mirai zvakanga zvabatwa mumba mani? Zvanga zviinani? Zvakabatwapo simbo kwese. Musango. Zvakabatwa zviinani? Zvakatorerwa kurwizi. Zvakatorwa kurwizi? Saka kana zviri kurwizi makazoziya sei kuti ngezvenyu? Zvakabuda zvikataura. Zvikatsvagwa newakanga auya kutibatsira. Ndiye wakateera zvinhu izvozvo kusvikira abuda nazvo. Ndiani akanga akubatsirai? Wakanga atibatsira ndichikaka ndichikaka. Ndiani? Chikaka namutsetse. Chikaka namutsetse. Ndiwo wakanotora zviro kurwizi. Wobva wazi zviri kurwizi hazvina kukwana. Pane zvimwe zviri kumba. Ndizvo? Izvozvo aiwa zvamusondipindura. Ndati mutsetse nachikaka wakakuta zvawakaita ndobva wati zviro zviri kurwizi. Andizvo? Ndobva maenda kurwizi ndobva maenda kotora zviro zviri kupi kurwizi kubva mazviendesa kwamboma kunyanga. Andizvo? Masvika nyanga mboma ndobva ati hazvina kukwana. Ndizvo? Saka izvo makazoenda mboma muda kotora mumusha ndezvipi? Mboma haana kuuya ari kuya kotora zvinhu mumushaba. Wakauya ari kuya kotora zvinhu zvake. Wakataura kuti baba weawa wakatouya koromba zvinhu zvake. Ndipo ndoda kuzwa ndipo mamuri kuhanda ipapo. Muna 16. Ndipo muda kuhanda ipapo. Ndipo ndada kuzwa ipapo kuti pakauya mboma kuti awazorambe chakakonzera kuti awarambe kuti mboma asvika kumba kwawo chii? Ndo chamaa kutaura manje. Kuti munhu akanga aenda koromba kwamboma handi baba uyu ndi baba uyu. Saka zvinhu zvazvida kotorwa ndi mboma zvinhu zvazviri kobuda mumbama uyu zvababa wani wake zvisiri zvawa ba. Saka imi maida kupinda mushame uyu mumbame uyu neuyu sei iyo zvinhu zvacho zviri kumba kweuyu muri kuziva kuti zvimbo ndezvababa uyu? Hakuna wakaenda kumusha kweuyu ba. Hakuna wakaenda. Mirai mbuya tete. Mirai tete. Rambai makamira. Sumukai. Pamusoro wada. Right. Inini ndini mudzimai wemurume wangu. Ndiri kukumbira kuti mungangondipawo mukana pichana nekuti iwo watipa mukana zuva rese ba. Kwete zuva rese. Toda kuzwa kuti vanhu pavakauya wakapinda kumusha kwemurume wenyu here kusiri kwawo awo? Hunde wakauya nevanhu wavo. Vanhu vakambokutanga cheko zvakatanga turi kuita kunga vari kuda kugadzira ngozi yatete. Ndinofunga dare makamborizwa baba. Zvibva zvapfuura. Waibva tazoona isusu edu bva tadini tibva tafundikira mazviri handiti nekunga tiri kuona zvisi kufamba zvakanaka. Waifamba wega mun'anga dzacho wozouya wotipa masoko wadzoka. Ndakutaura chokwadi chaizodaidzwa kumba kwavo ava kopiwa masoko handitika. Saka zvadaro zvozvo wakauya zveshuwana mboma pamba pavo ava wakabva watidaidza tikaenda ikoko wakati murume wangu uyu baba weawa pawakashayika wakadaidza ava wachiti ini ndine madzimai angu 6 zvandine madzimai 6 ndine 2 wasina mwana wewakomana. Saka inini iwewe mwanangu wababa nini ndakukusira madzimai angu 2 aya asina mwana wewakomana kuzoitirawo mangwana vana vavo vanoonawo kwekusvikira. Wasvika kwauri wachikupa maproblemu uchaenda kuna mukoma uchaenda nekune waningi nawo mogadzisa dambudziko rinenge rauya nechi newana. Saka ava ndabva vati madini mataurira mukoma baba kuti aziwe musati mashaya baba ari kurwara.
baba akazvirambira pache zvake kuti iri wiri rangu harina basa nekuti ndiri kuda dare pazvandopfura zvakadaro. Saka awa mafambiro awaiita baba, waifamba uyu akapumwa kuzi iwewe wakasirwa hurombwa ndibaba wangu kukudaidza kwaakaita akabva akupa chinyi hurombwa hwanga ainawo. Saka wakauya nanamboma wapinda mubaba idini. Mira ipo papo totifambe tese. Mira ipo papo chandabata ndechekuti baba wemurume na baba wemurume asi umwe chete. Asi baba mukuru paakafa ari kurwara akanosiyira mabhebhi kumwana wababa mumini ndona mai kuzozofurira. Asi kuchipostori hamutori here mabhebhi kana muri mukomana mukuru hautori here wakadzi wadika wababa? Ai ndakazviramba ndati mutemo hautori here. Iwe ndoita kutobara mwana iwe. ibadzi kuti ni ndakapiwa. Toda kutsvaga kune nyaya. Toda kutsvaga kune nyaya. Kuziya kwandoita chipostori. Mukomana mukuru ariko anokwanisa kuti baba akafa aine tusikana tushesha turiko kwana maini anobvumidzwa kuvhura. Anobvumidzwa kugya bota. Andizvo. Saka chimwe chiripo futi apa inyaya yekuti machongwe mairi anga akataimira plate imwe chete yeporiji. Saka poriji razotorwa neumwe razi raenda uku umwe wakaenda kogumbuka. Izimwe nyaya dzese dzakuuya idzi dzakuzoita top up musoro pechii. Nyaya yakatangira panhaka. Nyaya yakatangira panhaka. Ndo pakatangira nyaya. Because kota kuzoenda iri kweso. Kuti tete uri kutaura kuti baba weuyu anga akaromba. Waakaromba akanoromba kwa mboma. Andizvo. Saka mboma angakuya kotora zviro zvake zvanga akarombesa baba weuyu. Asi dambudziko rauya pekuti uyu pauya namboma kuti anotora zvinhu zvake haana kuenda kumba kwake bau. Wakaenda kumba kwemunin'ina. Ndo vakafamba mudzimba dzese Changamisi. Aiwa izwai baba. Izwai mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu uri pekuti aienda kudzimba dzevamwe wese sei iye akarombesa munhu wake. That's why the problem is. Ko aizouya mboma akuenda kotsvagei kumba kwababa munini wasina kurombesa. Unless danga kuti akarombesa musha wese. Kana ngaruza haana kurombesa musha tete ndoda tete. Mirai ndoda tete. Tete. Munhu uyu akanga akarombesa musha wese here kana kuti anga akarombesa baba wa James? Baba wa James ndiye anga akaromba. Ndiyezvo. Akaromba kuti kana dai kwizi mundoripa papo mazogara. Mutemo wavo vanhu vekwakaenjandawa muri kuonawo. Atese hatina kuroorwa ba. Nekuti wane turo twawo twavari kuramba nato. Wane turo twawo. Ende make sure kuti machi achingosvika panodzika munhu. Machi achisvika wakaromba vanhu avo. Chokwadi chiripo kana dai zvazodini vanhu vakaromba. Musazoti bakwazi tete imi mutori tete hamuna uroorwa. Handina dai. Itoto tukomana ndo tukomana twedu tukomana itototu. Twaunogara nato ndo tukomana twedu. Alright, it's okay. Alright, it's okay. Azvigadzirisiki nekuti vari kuramba vari kutiza nazvo. Mirai. Ndati nini? Ndaona ndakupai mukana. Asi matadza. Andizvo? Taakuronga tisu. Asi pamusoro Changamire musati. Ndinokumbira minute. Mirai. Mukana takakupai. Makauya nenyaya panapa. Dzekudzinga wana mainini mumusha. Ndimi wana kanjanda futi kai? Ndimi kai? Ndimi wekudzinga mukadzi wababa mumusha futi ndimi kai? Mukauya izvi matanga kuya namboma futi kechipiri. Iyo izvi mauya futi nenyaya yetukomana. Wana warorwi mumusha. 3 makopinza nganga mumusha wamwe usingapinzi mumusha wako. Ndimi futi semchi. Ndakutaura problem yenyu imimi. Wana kanjanda. Wana kanjanda munoziwana. Asi muchiziwana munohwandirana. Munoti wamukana waenda wakadai umwe akaona kuti apo ndakunobatwa apo. Anoita zvinhu zvekuti kudivert attention. Umwe madhaivhetwa kuti uchienda makadai. Asi dambudziko riri papi? Riri apo. Muri kuriziya dambudziko. Chiita iso. Musi weMonday
ndiri kudai panapa musi wemande ndiri kudai panapa nakanjanda by 8 o'clock nyaya dzenyu ndanoita ndiri kudai pano musi mande na 8 o'clock mese aiwa ndosa ngawauye pano zvakuitirwa pano kana takuzoenda kumba chaenda kumba tichibva pano ndikudai pano mandi pana pana ukanjanda Unaona baba? Mkuranja. Wari? Ini ndakambopinda nemidarika. Yemeni. Saka chii pakatobva kutofika kuti musi unopfeka takuti dambudziko futi makazondiwana era ndamuna kuya kwandiri patada kuti ipapo ndobva mwana ndobva torwara ipapo ndobva toshaika tiri tikadzada kuti titoipo pavo saka yadarotoka yadatoda kutokumbirisa taenda mberi kuti dare rino takaripinda hatisiri kuripinda ba dare rino tanga tibozotaura paruzhinji kuti dare rino hatisiri kuripinda because dare rino takatoripinda kudhara makaripinda mukabatsirwa here ya ipapo saka hatifani kuti tigare panapa just because patakasira pachona ipapo ndopatinofanira kutangira hatifani kuti titange futi rimwe dare futi panapa ba hatisiri winning nekuti hatisiripo tinogona kungotangwa tovatangozwa hatisiri kutanga dare batakatorigara wakangasipatitori mamuda kuona inini here kana kuti hamuzoda kuona inini tiritoda mumwe mudare mutsva hatisi totomboda kuona imimi ba auya akagara andiramba kubvira pekutanga andikuona takambodita totodzokorora saka ndo zvatatiyatirokudza kuti maunzwa sei takatoripinda kudhara yaudzwa kwamuri manyo wana baba changa halo akati padare panapa takati padare panapa chinzi tiri kuzopiwa mudare mutsva ndichangamiri saka tisiri kudzokerera patakabvaba hatisiri kutodaba kuti tipinde dare takapinda futi because dare rero takatomboripinda akaropera dare isusu takambopinda izwa yemusi ndaunetsa imini ndikazogumira papi hapana kwakazoendwa ndikakupikirai mhiko ndikati kana muchiti ndikataura namukotsanjera mukotsanjera achiti zvezvidhoma nezvikwambo handakushanda ndakashanda ngosi zvidhoma zvavo nezvikwambo zvavo zvirimo mushamenyi samunotodza kupiwa nezvidhoma zvavosoka pane mhiko mambo ngauye pane mhiko pane mhiko avo vakambotirambirawo kusionena na mukotsanjera mukavabvumira mukati takuya kuona mbuya wanditika waramba utione mukotsanjera mukati akuisiza richakupi mukotsanjera takuona mukotsanjera ndi vatamuona vataya kuonana na mbuya avo nhasi tozitura mambo wakati kwazida kuti pedze nyaya yenyu timutsvagire mumwe munhu mutsva musesatadhapa takuya futi takusangana futi na mbuya iwawo vakati tomutsvagirai munhu mutsva mambo orati mazwi kuti muri kundirambirei orati akabatwa acho pane amaida kuti abatwe ndozvavari kuda vachada kutengera vanhu vachada isusu toda rimwe dare chete vachada kutengera vachada kutengera mambo ngauyi Oh, blessing. Oh, blessing magura minga. Aripo. Kana mutauri munhu unomubatsira kuti vazi kudaba. Toramba zvemambo wacho muda wedu. Hayi wangarutoramba wacho ndiwo ndakatobata. Saka hana kuvhika. Hodora.